Madokachere mabuja tauya ano kuja konzewe kwa nyasi zuwa chigumino ina mwedzi uno wa Chiwabvu. Nyasi tiruramba chindokuriye uchidzai kuti kusvika musoro chipiri warikunyoresa zvitupa pabodzibono mapepa ekuzvava vanenge vari pa primary yopamuzika nopa primary yopachipfiko nopa primary yoparukawo endai kuonyoresa zviite zvakanaka ikweyo. Tiri kunyepai kuti madareko dzimosva kwanga kuino nyaya yainge iripo yomumwe akagopuwa makore mapfumba mwechaiwo ogara mujere iye anonzi Samuel Mazengera kwaukwa munatsi kubhukuru pasi pamambo Nyamukoho akapuwa makore mapfumba mwogara mujere inonyaya yokuba ng'ombe anga abira mbiya chen'ombe asi mbiya cheyu akaenda komangara kumapurisa zvikabva zvaita kuti ibatiwe ng'ombe iyi. Munyakubiwa ng'ombe iyi anga areketa hache kuti areke kugoendesiwa kujere asi mutongi Elijah Sibanda akabva andoti aa ada kuti anyepe vanhu vese nokuratidza vanhu vese kuti anenge aita mutsepwede yakadari aiwa kupfikiwa hwii kubuditsiwa akabva apuwa makore emapfumbamwe chaiwo okugara mujere pakaita kunyangariwa. Wamwe wokwedu kwamutoko wamwe wari kwachiwi nevamwe wari kumwenezi watoridza tsuri kureketa kuno wari kuchema-chema kuti wapfanwa nzara waringana nayo usu nousu chaiwo ipapa wari kuita kusaya zvokuita nokutoti zvawakarimazvo zviri bekuibvawo zvisvinu nokuda kwomvura iri bekunaya zvakanaka ipapa pari bagoziva kuti zvichapera sei asi taakutoringira kuti peno masangano akazvimira egani anouya anochikafu aye achaita zvisvinu kuti chikafu chichisvike kuwanhu ipapa pakaita kunyangariwa gore rino haheno mabi angu taakutoringira kuti peno yawe vachanaisa pokare mvura zvakanaka mugore riri kuyari ticharamba takaringa iko zvinenge zviri kuenda. Kwaino hurumende yokuBritain yagotipa mari yochikwereti yomamiriyoni yomari yokuAmerica mazana mairi achasenzesiwa kuwaka makiriniki anosvika makumi matatu munyika mese ipapa paribe agoziva kuti mari iyi yakakweretiwa sei kana kuti rini kana kuti zvii zvavakakweretewa zvakanyoriwa pasizvo zvinyi paribe agozviziva tichagoramba takaringa kuti zvichabudika chere kana kuti zvichatoramba zvakaita kuti vava kudaro ticharamba tichikugunyepai kana zvichinge zvabudika mabuja. Mukaona nguva yesarudzo yaita kuringana nevakuru venyika motoziva kuti zvizhinji zvaakutoita kuita kukanyanisiwa chaiko ipapa apa watogoreketa kuti wachada kugopa wana mambo mari yomafoni mari yokuisa mufoni mari yokuisa padande mutande nomari yokuita zvakawanda wanda pabodzipowo nomari yogotenga mapfuta odzimotika dzavanopuwa dziya wachigopuwa iri mari yokuAmerica ukaona zvadandi wobva waziva kuti aa waakuningiritsiwa kuti waite kukokorodza vanhu vese kuita kukaisira vanhu vese kuti vaende kovhotera musangano uyu ticharamba takaringa zvichapera kuti zvichapera zvisvinu chere kana kuti vamwe vachaita zvakaitiwa musarudzo dzapfuura dzikwa mutasaku vanhu vakagoramba kuitisiwa zvavanga vasingadeba kuita. Nyaya yakuda mahachi yazosvika manje panonakidza kureketa kuno Super Sport United chikwata chaanotambira kuSouth Africa paicha mutambo mira pasaiti areke kuita chero chii chinochokuita nobhora no chikwata chachechi ipapa zvakamirira kuti zviringisiwe kuti chii chakanyatsa kuitika paribe chagoreketeka iye nomudzimai wache paribe agoreketa kuti chii chakaitika asi kwai gwicho rache rakagotsva kuita kupisiwa kukwapuwa makumbo yaese nomvura inopisa vamwe wari kureketa iyo kuti gwicho rii rakareketa kuti bambo wacho iye Kuda Mahachi ndiye nyakumukuba zvinohwadza kusvikira azomudira nomvura idi zvakaita kunyangariwa ipapa chimwe chiri kuhwadza kuti wakabva wamukwidza mumota yamaraicha akabva aendesiwa kunzvimbo yobulawayo iko ari kurapiwa ari pakaita kunyangariwa chaipo. Mumwe anotambira chikwata chonyika chonhabvu kundai benyu kwaiya tagoenda kotamba kuchikwata chimwe chiri kuIceland
Aiwa tinoramba tichizvitenda. Munoramba muchindoona mabi angu kuti wakomana weZimbabwe, wapwere weZimbabwe, wana weZimbabwe wakaita kuti svararano nyika yese kuita kunge huniyo kwatiza gondo idi zvakaita kunyangariwa. Rimwe zuva aiwa tichabenuka yedu kunyika kwedu zvakanaka tiri pabodzi po. Mitambo yePSL herenta uziyaita mangange noBlawayo Chiefs chibodzo chibodzi chibodzi Bulawayo yagwedza Bulawayo City yagwedza zvitatu ZPC Kariba nya Harare City no hawa zvaita pokare chibodzi chibodzi Mangwana mutambo mukuru wakaringewa nonyika yese ndo bhoso no dimbare tichagongunye paito zvinenge zvichitika pazvinenge zvaitikapo Wari kutambira ku Baba Fields Stadium tiringedzo pasire sem. Wanosenza ku Google Translate wagobulisa iyo kuti waisa mwe mutauro inosvika makumi mana yo pasire se kuti igobatsira kududzira zvinenge zviri kureketeka padande mutande pam. Aiwa tinozvitenda chomuZimbabwe chinoreketiwa ono vamwe vedu ndicho chitsonga kana kuti chishangani chaisiwawo pamutauro iyoyo aiwa tinozvitenda zvichitidai zvaramba zvienderera mberi waisa yese yese kunyangwe neBuja tikutodawo kuti isiwe ipapo zviite zvakanaka kuNigeria kwaiwe waraidziwo pazvikoro zvofundo yepamusoro wari kuita kuratidzira kureketa kuno wari kuda ba zvokufundzisa zvo wari bekupuwa mari yakakwana idi mutungamiri wenyika ikweyo atozamawo kuti ewewo tokumbirawo mubenhuke kubasa asi wari kuda kana zvimugwaba chavari kundoda mari ngavapuwe mari waraidziwa zviite zvakanaka charamba hedu tichiringa kuti vanenge vachiperera kupi Tichienda miriko makungwa kukwai kambani yo Ferrari ya gorambidza Justin Bieber kuti agotenge dzimotika dzayo nekuti anozoita zvokuchinjurudza achiisa zvinhu zvache zvache zvaasingafaniri kunge achiisa pamutemo wawo aidi zvakaita kunyangariwa unotoona kuti mari inombonetsawo muvanhu idi kuita achemari yokupfatsura kudari kuita kurambidziwa kutenga maFerrari wamwe wachitoita yokusvira kuti dai vatogonawo kuitenga aidi zvakanyangaritsa izvi. Wamwe wamiriro dare reparamende yekuAmerica waenda kuUkraine kuti waringane usuno usuno kuti akatomboka nyaya nomutungamiriro wenyika ikweyo Zelensky atichagokunyepai kuti vanenge vabudika nechii asi pakaita kunyangariwa nekuti paribe chizvino chiri kuchinja ipapa Russia iri kuramba yakatoita kupfanya iyo Ukraine iri kurambawo kujiwa aidi heno kuti pachapera sei ticharamba hedu takaringa iko zvinenge zviri kuperera ipapa munyaya gumisira nyasi Liverpool yati hwadza kuti yahwina pokare mutambo FA Cup idi zvakaita kuhwadza chaizvo mukombe uyu wanga uri kufanira kuti uhwiniwo uno Chelsea zviite kuita kuenzana so zvino Chelsea yabva yaita kurara nozamukanwa wakatadza kugwedza mugadziki hwayanga yaisiwa ipapo aidi mabi angu aiwa zvakanyangaritsa izvi asi tiri kundoti makorokoto kune icho chikwata cho Liverpool tiri ipapo zvedu kwanyasi togumira pano ndinwe nyu Mhanduwe WeNhau.